mayo muno kugala muchita pakavanzika tili mwali ali kuona ola iyo muchaona kugena imi speed ye 30-20 so kuvundusa vanhu nichiko iwe vanhu vanovhunduka iwe kuvhunduka chati kwatala nde unenge uneka tulutulu andisi kuvhunduka ndiri kutaura kuti haikuno kuvhundusira vanhu banda kana uchiita zvisina basa kunze uri kuenda kugena uchaona kola iwewe inini handisi kucha inini mabasa yangu yali straight zvakatolingana nemwari ndiri kungoti haikuno kuchisizira vanhu chete aikona seuyu akapfeka sutu yekutsutsu weudi uyu anongodzitengera ega ipapapapa akutadza kutengera vamwe zvinoendesa futi kugena izvozvo unogona kudzitsvira izvozvo naimi madi kutenga yenyu matanga maji last time takakudza kuti tenga yenyu hamusati matenga mune muchingomirira kuti tingopfeka teseka 1 muri munhu akaita sei naimi iwewe kusarispekta vanhu vakuru futi unogona kuenda kugena uko doli inogona kuvalwa kuheaven uko nekuda kwekuti uri kupopotera vanhu vakuru imi yese ingori nyaya pamasutsi ekusutswa kuti anongoita $20 kana muchida sutu yenyu mongoenda yenyu kuna Samora naFirst Street munotenga sutu yenyu chiri kukuta sei kutenga sutu chii izvezvo makutoita kunge ndimi nemuri pagedhi rekudenga mwari ndewe munhu wese gogo ndewe munhu wese inini handisi kukumanikiza kakuti tiende tese kudenga ini ndinenge ndiriko kuheaven kuti tichidya mafruits tichitamba neshumba tichita sei iwo kana usingade endai kugena kwenyu kumukapinda nanabhoki endi futi hola yacho yakasiyana nelong 10 iyo munogara muchichisidzirwa nayo uku kutoli wesi manje amene zvenyu inenge nchingotumiwa kuno kujidzira malasha dati mukapinda imimi ini ndinopinda nanabhoki nanabruno nanaspider